Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Kana uchinge watosvika panapa iri first time yako, tanga nekulike this video, tanga nekufollowa, tanga nekusubscribe, whatever chibutton chaunenge wasangana nacho ipapo, as long as iri first time yako. Pane mamini mashura chaiwo zvinhu zviri kuitika paZimbabwe iko zvinezvi ndo atinoti ma1 kana kuti ndo paya patinoti hakudyiwi rinopisa. Right, iko zvinezvi tine umwe retired general akangobva ngonzi pfe mupolitbiro imomo, ende iko zvinezvi asvika apfekera zvake pa ZANU-PF headquarters. Mr. Valerio Sibanda vari kuendawo kunoatendawo his first politburo meeting, handiti ndo yatiri kuti iyo ndo first attendance yavo as a member of the top decision making board. Kune zvinhu zvakawanda zviri kuitika ikoko ku politburo, and a lot already is happening in our Zimbabwe because many have been thrown in prison without trial. Courts deny people bail for no reason, compelling legal reasons at all. This because 83-year-old President Emmerson Mnangagwa does not wish to respect constitutional term limits to presidency. Vakati aiwa inini ndinofira apo vakomana, ndini kandombopinda ndotombochimhanya anyaya kuti vakomana vanenge vane mabitterness kubva kumashure kwesoko zvakawanda zvavakasangana nazvo ikoko. Saka vari kuona kuti the best way kuti tingoita se titoti tatoshandisa mukana, as long as pasina anyone anenge ari willing kana kuti anyone anenge ari padhuze kana kuti nesimba rekukwanisa kuvastopa. But one day is one day, ndoziva kuti pachapisa because pandinotaura nemiko zvinezvi vakomana vakusangana for the first time. I know kuti some of them vambosangana kuhirosi kuburial yegamba ranga riri ikoko richivigwa, but imwe ngirikini yavakusangana iko zvinezvi mupolitburo manje ndo munenge muda kuonesanwa ka, ndo munenge mune chikwata imomo, ndo munenge mune group kuti aka group kana nhingi kanoledwa naana nhingi kanonzi nhingi kachitawo zvana nhingi kachitawo zvekudai vachingoenda vakadaro vachingosimbisana, because at the end of the day munhu anotoziva kuti inini kugroup iri ndo kwandiri loyal, and kana zvikazonetsa kana zvikazodii mangwana ndo vanhu vanokwanisa kuti kuzomirawo neni. Saka tiri kuti President Emmerson Mnangagwa vari kuzosangana na Vice President Chiwenga, VP Mohadi na retired general PV Sibanda for the first time kubva musi wakakokwa varume ivava vechiuto kumuchato wemwana waTagwirei, but hakuna kana one akada kubatikira, hakuna kana one akada kuattenda that wedding. And that wedding iyoyo ine zvakawanda zvazvinoreva. Kuona watodedzwa iwo wobva wanzi uya tiite sei tisangane tipemberera muchato wemwana wangu, iwo bvawo zviignore ibva zoti panenge pane ma1. So tiri kuti the ruling ZANU-PF is holding a politburo meeting at its headquarters in Harare at a politically charged time when it is moving to steer contentious constitutional amendment to change the political, electoral and governance architecture through parliament. The constitutional changes have just gone through a 90-day public parliamentary consultation period. This comes as ZANU-PF is going through yet another divisive, tense and turbulent path in its troubled history over leadership. Succession issue. President Emmerson Mnangagwa's tenure extension and a raft of political, electoral and governance system changes through constitutional amendment which have deeply polarized the nation. Some Zimbabweans strongly support the amendments while others fiercely oppose them, creating a political volatile situation at the eye of the political storm. Mnangagwa is locked in a deadly succession infighting battle with Vice President Chiwenga. Several succession candidates have now emerged in the proposed, including Chiwenga, Mount
millionaire tycoon kuda Tagwirei and former Zimbabwe Defense Forces commander retired General Philip Valerio Sibanda. Saka ndopa vari kubva varongosangana imomo dzinenge dzichirwa nyaya dzacho auzozivi kuti nyaya dzichi, but makuseni kune imwe nyaya futi yambomuka ichipisa. I don't know kuti iyi yanga yambosangana nemeri, but I know kuti inogona kunge iri nyaya inenge isina hayo basa futi stereki, but there was a certain audio yanga ichitenderera ende kune vanhu vakawanda vari kuidefenda the way yavari ngoonawo kuti vanokwanisa kunge defender. Inini zvangu handipinde ikoko, handinei nazvo because already tine machallenges atiri kutoona anotoda kutoti vanhu titengetese tichitotaura nezvazvo zvinosanganisira machallenji ekuti vashandi vekwa OK vakanzona hanzi kuuya kubasa chingouya zvenyu but hatina chatiri kuwana, saka hatisisina kwatichawana mari masalaries. It's something that is happening amana kunyika yekwedu, imagine. Saka ukaona zvinhu zvakadaro zvichiitika uchinzi we kubasa basa bo we, but unokwira kombi uchienda kubasa, unokwira kombi yacho nechi after ukwira kombi every day uri kugeza, uri kuda kuhembe dzine dzakawachwa, kubasa kwacho unotoda lunch, unoda kutodya kuti utoningirikini. Saka zvinozoita sei manje? Saka I don't want to lie, nyaya idzodzo dzinonetsa, nyaya dzese idzodzo. But on the issue yeaudio ralika rere makuseni, tikuona vanhu vakawanda vari kutaura zvakasiyana-siyana on top nyaya iyoyo, but tikuona different narrative iri panapa. Amen kuti inokwanisa kunzwika the way irifanira kunge ichinzwika here, havere kuti zvinochadzadi, but a leaked explosive audio which has gone viral featuring two interclades known to the newsworks by who can't be named for professional reasons, at least for now, reveals local billionaire Kuda Tagwirei's hidden business and political grand plan strategy tactics and burning ambitions to succeed President Emmerson Mnangagwa in 2030 to become president. Tagwirei's plan includes taking over more sectors of the economy, making bigger money, and using it to influence the military and politics for him to eventually become president in 2030 after fighting off Vice President Chiwenga, his main stumbling block, out of the way. The succession battle against Chiwenga will come soon after the continuous constitutional amendment have been passed by parliament and signed by the president into law. The audio says Chiwenga is locked in a fierce succession battle with Mnangagwa. He is fighting tooth and nail to take over from him, posing a threat to Tagwirei ambitions. Mnangagwa does not want Chiwenga to succeed him. Tagwirei and former Zimbabwe Defense Forces commander retired General Philip Valerio Sibanda are also widely seen as contenders in the increasingly cutthroat race to State House. Apeno tichadi to zvinogona kungodaro, but iyo nyayo ndati handisi kuda kuzoenda side revari kudefenda naye muri koko. You can even come here and defend your Tagwirei if you can. I don't mind. Munokwanisa kungondibata mutoti audio zvakazodai like ndambonomwa achitoti iyo shambo kona the way yazogadzirwa kadai ndakambogadzira imwe zvikazodai zvakadaida kuti munotombodzigadzira zvenyu. Saka sekuru gudo tatsva swiramo, hapana pekuti nhasi makuda kutoningirikina, makuda unozvichinja kuti aiwa ngatidai so. Zvinonetsa, zvinotemesa musoro. At the end of the day zvakawanda zviri loading, ticharamba tichingorudunuka tichikuroverai nyaya dzacho dzese, but ndoziva kuti dzine kwadzinoenda, dzine kwadzinogumira, but iyi yanhasi toda kuti tiigumire panapa because zvakawanda zviri loading, nyaya dzatoda kuti tinge tichitaurirana panapa. Ndanzwa kuti Chivhayo vari kucelebrate a private jet, ndondowari richatorwa hazvichatorwa naChiwenga. Chiwenga angopinda pafungwa ransekera rozibharidza chimonyedzo zvichishanda upo. You know those guys hazvisizopera mushe. I know that. Saka nyaya yanga iripo ndazvaona ndingazorebesa nyaya, that's why ndangoona kuti let me slow down ndivandakata nyaya yangu ndiripo ndandingokudza ndekuti vanhu havasangana nhasi for the first time after varegedza kunoatenda that wedding yemwana waTagwirei. Saka vakomana vanenge vasingadi zvisina basa, saka nhasi ameno tichazokuudzai kuti vari kumbonyatsopedzerana kuti kudi mupolitbiro imomo.